And now to the president, the man himself. In any personal, it pains me to see Munane's teacher in Ngaya Mugabe doing this to his legacy. It pains me because I supported this man since the time I was eligible to vote, since the time I became a member of the party. Kushika pavakati vandidzinga. We supported him wholeheartedly. People will say, why musina kumudza muri chairman kuti no sia. Look, it's an African kuti muenza akauya pamba pako unomubvunza kuti saka iwewe uchaenda rini. You'd expect kuti conscience yake inomudza kuti no ndatandara zvapana regai ndiende. So we thought we were made to believe that the president is intelligent. We were made to believe that he is wise. So we thought kuti combination of wisdom and intelligence ichavaudza kuti no zvapana. Zvakafanana kuti ukaenda pamba pevanhu vakaramba vachikubikira vachikupa pekuvata vachikuwachira hembe havasi kuti chibva wagara pano. Even ukange wagara vaitarisira kuti uchagara 3 days ukaita 1 week paunenge waakuenda ipapa vanotokuti koma mhanyirei kwete kuti vari kukuti gara. But it's who, that's who we are as Africans. But President Mugabe, my party leader, has abused our political hospitality. And vaakufunga kuti no, we are cowards. We are not. Reading chibuku chiZimbabwe News cha 98 chaitaura zvakanga zvambuitwa navana mavhaire muna 1997 trying to ask the president to go. And in the Central Committee report ya 98, the president says in that report, ndo mafungire ramada kuita kuti ndipedze basa rangu na madima kundisiya ndapedza zvakanaka. But that was in 98. Up to this day he still wants to be on power. Apa vari kutobuda musande mayo zvikanzi no ndichiri kutozvinzwa and handisati ndakumbofunga kuti ndiri kuenda. So I want to say to the president, you have stretched our patience. Japan. Tikutora matauriro enyu ekuti kana vanhu vati ndiende ndichaenda. So ndiri mumwe wevanhu takutiwo president takakuvhoterai hongu muna 2013 tikakuvhoterai paparty congress muna 2014 kunonzi kukuvhoterai paparty congress muna 2014 tichifungawo kuti pamwe pachenyu muchazivawo kuti no vanhu vanditsigirawo muonekawo zvakanaka. Muna 2013 takaudzwa isu kuti vamugabe vari kuti vakavavhotera vaakusiya. 2014 titiona tamhanyisana naana maemujuru mavati vaakuda kutora chigaro. 2015 zvamuka zvamunangagwa. 2016-2017 apa mata hamusi kuda kuti muende. Ndoda kuti nditi kwamuri my leader, I thank you. I regard you as my Moses. Makati tora fine kubva kuRhodesia mukapinda nesu muZimbabwe mukatibvisawo muHuranda weimwe mhando. Taamune umwe hedu Huranda weimwe mhando where we wish kuti tibude. So you are our Moses. You have done your part. Muri munhu wenyama mune zvamakagona mune zvamakakanganisawo hamungagone zvese. But for the sake of your legacy, vana venyu, mudzimai wenyu, the party, nyika, pamwe chete even the whole region,
takukukumbira iwo kuti muchisuduruka. Ah, kana mukada kupedzisa henyu temi yenyu ya kusvika 2018 nayo yapedzisai. But zvekuti titi tichakupa imwe yekubva muna 2018 nada. Taramba. I love ZANU PF. I will vote for a ZANU PF councillor. I will vote for a ZANU PF MP. Muna 2018, but I will not vote for President Mugabe as the ZANU PF presidential candidate if he insists kuti varuda kumira. Kana vakange varipo pasina imwe candidate, ticha spoiler my ballot papers. It will be better for us to draw at one on those ballot papers. Because hatina kwa tiri kuyenda. So we just want this message to get to you. Izwe kuti murukuti eva nuku central committee, eva nuku congress, eva nundida. We have 300 people in the central committee. And at the ZANU-PF conference in Mashingo, some was 6,000. Minyika ineva nu, almost 13 million. And the motto vakuye kuye, mchitoti no, vanu warukundida, vangani. Dai vani, vavo, mchimbunzgozo, anutawura vava pa mlinge muri. Ja 2008, Your Excellency, jiri nani, pane jwa muru kufesa na nazo, muna 2018. Kozi game ra hapo, ndere kuti mimi mudakita ushayisano nesu. Jezvezvo kuti muri kubva mazvitora kuzvita Alpha and Omega. Even from the interview yenyu muri kutaridza kuti hakuna mumwe munhu ari capable of leading. Zveshuwa shuwa here Your Excellency kuti munofunga kuti Zimbabwe ichatovharwa. Because mimi hamusisipo. Titange kutora mapassport ka ekuzoenda kuMozambique, Malawi, Botswana nekuti kana hamusisipo nyika ichavharwa. Is that true? How can you insult your fellow comrades by saying Papa Nuvese upon someone that is capable of leading the way am I lead now? Ah, fine, to some extent I would agree with you. Upon a muna no leader, my leader am I eater. Cause my leader am I going to assist. So whoever is going to come in must not lead in the way you have been leading. Cause aka leader in the way you are leading, tunomuti futi Buddha. So obviously we would want someone different from you. And that person we have identified. Aticha Square, Comrade President, maybe Jango Sati Jashika kwa muri. So ta akuda kutora mkana, woku shishita. Kutita anai, watunda kuta atore kwa muri. Our Joshua, who has to take us to Kenya. Joshua asata anakutaura kuti no, I want to lead. But Jesus tista ada kuti achi leader. So I'm going to say this knowing well kuti munogona kutomita kanyama kanyama kuti wadirwe nevanhu, but gushungo ndima kati munhu anofana kudiwa nevanhu ka. So kana tamuda munozo mutonga sei? Even kana muka mutonga Joshua, muka mdzinga mpati, one thing that I'll tell you is, munenge masara nechi structure chete chishake shake icho, mukati munenge msisina vanhu. Kufanana nebepa resugar, kanzi 2 kg brown sugar, mukati munenge mane mfushwa. There was a point when we had all the faith in you, but pari zvino, taane muno wata akuda kuti achititora tiende mberi. Munhu uyu tiri kumuda, why? Because he has been so loyal to you. Haambofaka kupandukirai. Tiri kumuda because he is the only person anogona kugaranta imimi your security after masia office. Than kuti musiiswe nema elections muna 2018. Because muka tikarega kukusiisa isusu, there are two ways to this thing. Muri kusiiswa ne opposition 2018. Because they may not have the numbers, zinenge ze ZANU PF, but numbers ze ZANU PF, ziri kuzodzika
because they are going to draw to Tory in our numbers. So the opposition just need to maintain its numbers. Isusu to zikisa ikuku. Then we will hawo. Power cause has not difference gushungo. Kuti mimi muri kutonga nekuti havatonge. Musiyano wazvita ushayi. So kutombozamawo zvimwe. Kuri nani. Tozo complain nawo. Pai ipapo sezvakataura mumalema kuti no. Tinozo discuss at that stage kuti no. Takagone here uro takatadza. But tomboedza zvimwe. That is if you insist. So I will say this about the successor. No look. And certain that are the qualities of the successor. In my problem, I see a gushungo. Or I am going to never come now. The good Jesus Sevan Tanga Tirkuta Sirakuti. Watch what Tirkuta Kutar Sirakuta at Tunga Miri. Kunyamba Sinakuta Tauran and I. Tanga Tirkuta Sirakuti. Gabu de Pachinach Taura to know Tunga Miri. Tunga Miri. Hazvikwanisiki. Kwaza hatina kutaura naye. We have not requested him kuti no lead us. So he can't come out and fight for us or fight for our cause. Because it is our cause. It is not his cause. He has been minister since 1980. And he's a senior member in government and in the party. I don't think he is in a hurry to be a president. Because in my view, kana pane chaaida. He had access to that from 1980 up to this day. Apana kwasna cha kada cha akashaya cha angati ndinozo chida nekuti ndoda kuita president. But isu tisu tati takumuda kuti atilite. Why is one person anokwanisa kuunite ZANU PF after you? Is one person anokwanisa kugaranta the security of your family? You can even secure my interest in family. Because look, we can't ignore the welfare of your family in the post-Mugabe era. It's critical.